Makadi baba naAmai. Tinani makasimbere ngoma ngati. Tinotina ndo zangu mune mukomana ari kurwara asi ndokumbira kuti mutitaurise zvishomanana anditika. Mafamba zvakanaka. Ya, tafamba zvakanaka. Anditika. Tinotenda Mwari tafamba zvakanaka sisi. Anditi. Ndimi vabereki vaSimba. Anditika. Tinotenda ndakazonzwa mandifonera mukati mukomana arwara. Uyewo zvakare tine vaviri kana vatatu vatiti ayo mukabata mukoma vanogona kuyambutsaiwo kubatsiraiwo kuti mumbotrayawo zviviri kana zvitatu ende ndirazoita kuti tisangane pazuva ranhasi. Muri yenyu yakakura sei? Vana tine 6. Vakomana 4 vasikana 2. Handiti. Mukomana ari kusangana dambudziko akura zvakaita sei? Ane 23 years. Ane 23 years. Ndiye number 2. Ndiye number 2. Handiti. Tichitaura apa saka Simba makutonzi baba aSimba second born yato ta take over first born. Yatoita take over nenyaya yedambudziko. Handiti. Makutonzi baba aSimba kumba kwana Simba. Yeah, you said there was baba Billy. So already baba Simba. Handiti. Aiwa. Havana chakaipa. Handiti. Ndichitaka kunza nemi baba aSimba. Dambudziko remukomana rakatanga sei? Dambudziko remukomana iri ngati guru rapera. Ndopera katanga. Asi paguru rapera zvakatanga zitangoti pamwe kurwara kungoro kunongoitawo vamwe vanhu. Saka pekutanga ndikati akatonga sei akarwa nezvinhu. Kwotodona pasi. Saka ita searwa nezvinhu kudaro shaya dzakabva dzatooma. Shaya bva dzaoma kubva kukolapsa ipapo. Saka akatakura obveniswa kuchipatara. Saka ari mugeneral hospital umwe nesi ndiye akazoti aiwa kana iriyo situation irunzaitika pamwana kana inini maonero angu ndifunga kuti inyaya yekuti dai mambozama chiwano. Iye mukomana yakati azindotonamata uye nesi asi ndofunga kuti kwaanonamata unonga aito zvichiprofita. Akati akana muchida kumubudisa ndokubatsirai udini kunyora mapepa emukomana kuti adini abude mofamba naye. And for sure takangoteererwa idea yake. Tichibva tatora mwana tichibva taenda naye. Petakatanga kuenda naye pamuprofiti papo takaenda makuseni akuma 2 masikati ipo takamudisa ma 12 kuzoenda kuma 2 mukomana angatomuka right masona aita right ipapo haana kana kuzomborara pasi kana kudini kozazongotanga futi obva ngoti musoro ainya kuti zvikanga takati musoro ndabaya pachesi ndabaya pai panapa zvototanga futi kana kuti anopana unoendaona apa vauya apa kuti ndaona nyoka apa asi nyoka yabuda ne direction yakadai zvototi otodona futi pai pasi zvototanga kutodini kutorwadza futi zvakadaro. Saka takazoti tati gare manje ndope takazoona kuti akangotonga kuti musoro wangu angoti musoro wangu paya musi 22 December ndotatora machini kati amanya nechi umele kutora muena ito munhu zvakamira sei nyapa munhu anga ato serious pangari obvasika munhu asitombo kufamba asigona kudini ndope takazodadza sekuru kuti vatibatsire sekuru ndokazouya ubva mubatsira kubatsira kuti kutakura kwakuenda naye kumba but petakazonasa kuona musioma ndope takanasa kuona kuti hapana patauta pane hondo iri chini yakakura because mota koma Robert yakarwa nimona window reku driver seat niri ku passenger seat mazizi akarwa one time rimwe rubva kusvika kuti mawindo muyamwe obvarwa mazizi vachikutoenda ikoko munhu anga akatotsikwa murodhi amino mota akanga yatsikwa munhu obva yangodini obva yangoenda but chinhu icho chatotsikwa futi on the way kubva kotora mwana saka ndipo takatoona kuti panapa hapana kunaka ndipo takatanga kudini kufamba paya tataka kufamba nemwana paya taona kuti zvitika pamwana zvina ndipo tatsanangurwa kuti no mwana pane mhepo yengozi dzakaiswapo asi izvo ndogona kubudisa ngozi yacho kumuprofitawo masona tikati inini nyaya iri panapa toita sei saka takapotenda semhuri masona takangoenda semhuri paya tikati ingati chinhu chitsva mufamily haisati chamboitika ichi asi zviri kuita mwana izvi nezvaakuitika izvi hatikusanasa kudini kuzvinzwisisa zvava zvakanaka kuti semhuri tigare pamwe chete tofamba toziva kuti chii chirudini chikunetsa asi ndopenda akatanga kutoona situation kuti no mufamily meduka mune mwana waitoziva secret
ini ndandakatorasika pfungwa nekuti ndakabva ndaenda kumira inini nemukadzi tiri 2 natete 1. Saka vamwe pamakaisa idea vakaramba, vamwe pakangobuda 1 vamwe vana kana kuti tete ndiwo akabuda. kuna tete 1 akabuda ngakamira kusaidi redu kwauziva umwe tete akazotouyawo ndofunga ma2 basa rato pamberi rotodini rotobatwa umusha kuti atati auye haana kudini futi haana kuuya akazongoya kumusha zve2 minutes kotodini futi autodzokera hapana kana chakabatwa kana chakaitwa ndopinda akatanga kuona kuti no pane zvinova zvirudini zviri kuitika. Saka dambudziko ranyanya kukura kudaro somanyaya yakazoitika ndeyekuti sabhuku uyo handiti mati ndinda zokuti kanganise mati munhu akanga auya akati ndogona kubuditsa ngozi exactly akaibuditsa here pa right taenda semhuru kudaro sopaari manje zvaakaenda kuita manje akada kuzama kuda kubudisa ngozi yapane mukomana uyu obva yaramba zvikazi ndiye ngozi yakabatwa iyi asi kana muchida imimi ndaakubudisa ngozi iende pane umwe munhu ichibva ita seizvozvo obva yabuda pane mumwe munhu ipapo papa pamanga muri kubatsirwa yabuda paya paya yakatobudiswa pane chii because mwana wamukoma akanga arimo yakaramba kubuda zvikanzi ndoda kuti ndikuudziye kuti ndinoita kuti mufamily menyu vazhinji makagadzira kuti ngozi isataura iyi muchazoonera ndiruda weropa remunhu. Saka mwana wamukoma yena takaendesana nekudaro kubva chaiswa paari akangogwesha paakada kusvika pana baba ake kubva kuti ndi chamira kubva chaiswa pamuzukuru obva agwesha futi kubva changodidaidzira kuti washinga here kubva chati ndi chaenda ndope chakazoiswa panani pamutowa manje chaiswa pamutowa bva chabuda bva chataura vhesi chakati chii chichibuda chini chakati munhu akandiuraya akandishandisa. Pakabuda vanhu 2 murume nemukadzi. Murume akati munhu akandishandisa akanditora nhengo yangu. Munhu uyu akanga atori mudare mamuri munhu tati torimo namukoma ipapo. Saka munhu akanzi neNgozi munhu uyu naAmai Simba here kana kuti ndiani? Ndimukoma manje. Alright. Mukoma ngatotawo. Zvikazi atora nhengo yangu. Ivo varimo. Vakateerera. Semateerera ndakaita. Semateerera makaita. Saka icho chita chaiti vakaita vari vangani 3. Saka chakati 2 vacho ndakauraya. Alright. Uyu ndiye asara. Saka chadaro paya ndo pakabva pa mukoma tikati ataura nechi neNgozi. Chakandishamisa pakatotaura zvimwe zvinuka zvimwe zvitati sikazozivi patakazita tozobvunza manje kuna mwana wembogarawo nesu nguva icho vakati nyaya yemazo ndechi ndechokwadi basi isitire makuwa izvo zvakataurwa ndezvekuti yakataura manje kuti hamusiri makataura iNgozi yakataura saka zvakataura zvikanzi munhu akandiuraya akanditora mapatsi angu vakashiyana vari 3 ichizama kuda kuita business asi business yakati nako rakadini kwerakaenda akamboita zvezvematakshop anga akawanda kuti aitozara chaizvo zvichibva zvangoti zvapera mazona chibva taona kuti ndiyo nyaya iyeyi chibva chataura zve chikati no vana vako vane dambudziko wakambozvifambira ukanzwa kuti dambudziko nderei asi iyena manje akati handina kumbofamba asi sekuziva kwedu isusu taingonanga dzichingoya neimwe hanzadzi vechingonanga kumba kwamukoma vichibuda vachidini vachienda asati abvunzwa mubvunzo yokunzi vana vako vane matambudziko uri kumbozvibvunza kuti Ngozi yamuti wakandiuraya mukatora mapatsi angu munhu yakapindura kuti pekutanga wakaramba pekutanga wakadini wakaramba saka chibva chati kana uine nharo ngatisumuke tiende pezvakaitikira nepandiri mapabata ndozvechakataura isusu tikatotaura kune muprofita tikati imimi chichitomirai ngatisitosumuka nemunhu tidini tiende uchibva waramba mukoma wakati hapana kuenda nekuti handizizi. Saka tana pati chibadziwa kudaro so chakabva chataura vhesi chiti handisiri ndega tiri wangani 2 vakaurayiwa pati musikana yako bva tobuda zvikazi mirai ndimbopa ndiri kudzoka chimomirai ndimbopa umwe wangu ari kundinetsa kumashure because ari kundinetsa ada kumbodini hake ada kumbotaura kana apedza kutaura ndodzoka ndicho manje icho chikazi chekubva chabuda chikati ndozi chenai moyo mupidze ndonzi chenai moyo mupidze uyu murume akati ndozi Jonas Mduna akatotora ndozi akati ndobva kwatamandai kuchipingi
kuti aipapo chichitobuda chaitotaura chindau chekuti hamutozwi asi uyu haasi mundau asi paitotaura chindau chakadzama chaicho aireketa chindau saka zvakabva zvaende kuita ndezvekuti chechikadzi yobva chabudawo saka mukadzi yobva ati inini munhu ndakadanana naye yange ri boyfriend yangu asi akanditora ubva mamutare kumusha wangu zimunya akaenda neni kwaRusapi aenda neni kwaRusapi tine agreement tatakapana chitsidzo chitatakapana asi takazosvika pakukonana aine mari yangu ichibva ndiuraya masona andiuraya inini manje zvindakuda inini ndinoda kuti mutange kuripira uyu wekuro Jonas uyu inini ndiri pana padhuze panapa asi uyu sezvari akatanga because uyu Jonas aitotaura kuti ndini captain captain wearmy akafa pane somwe captain umwe akafa pane somwe captain echitoti tiri 5 ndo matauriro akakaita zvikazisi tiri 2 tiri kubuda asi tiri 5 saka chiroti pana Simba ndo pakaronderwa chinhu zvese chinhu chiya kubva chatotaura kuti no pamba pako uyu munhu akatocherera chinhu tinotobva kumba kwake tusha pamba pako iwe mazona petakazotofamba zvisvo tikabva tasvibata futi saka uyu musikana bva ati munhu pendakafa wanga ine mari yangu asi mari yangu ndiyo ndiri kuda asi haichandipi mari yakafana nenguva yacho ndikatarisa nguva yacho ndofunga ringeta gore ripi I think 2006 zvikazi mari yangu yadini yawandisa saka tatoona kuti no nyaya yapo kana mari yawandisa ka zvirova kuti pakutobuda mari yakadini apa yakawanda uyu mukadzi wobvaenda uyu Jonas ndoni yakobvadzoka futi zvikazi tiri kuwirirana iri pane zvandiri kutaura kana tisi kuwirirana ndoita zvandiroda kudini kuita pana chenai vakaramba iri kuti bamukuru vakaramba andimuziva asi chenai akazoti mubvunze kuti mubhedha wairarira kwaRusapi uripi ni for sure pakasiya basa bva pakangosiya basa iko kana zomboshanda 2008 mubhedha unombo asi zvimwe zvakabva pa mubhedha unokuya kumba saka ndopenda kaura ro mubhedha yendo vaaramba obvaramba saka zvakazvindokozvitika manje tiri ipapo petakataenda kubatsirwa ipapo semhuri kudaro papa ine vanhu vaita zvechiprofita nevaito zvemasvikiro saka ndikati vanhu vakamubatsira ipapapo wanosvika kuma6 waibatsira Simba vachibatsira mukoma ndezva zvekuti anditi akagara pana pati kubatsirana tiri kutaura sei kudai munhu otouya apapa ari kuti ari kuenda kuona munhu anobatsira naye otosvika uyu imimi motonyarara apa simunhu ari kutibatsira nditi iye otodaidzira ototi hano ndina ndimbokubatsira basa roita ototanga otobatsira paya umwe akatosvika chiti dare renyu ndaruna ndiri kumba kwangu asi dare renyu ndaruna rumba kwangu aya baba ane ropa mumako mavo baba vane ropa mumako mavo hawana kuchena uchibva watosungirwa mhiko ijira reredhi rakatorwa obva rasungwa harina kunzi shwe saka uchibva wanzibata uku ini ndobata kunototonza tisungi uchibva waramba kana usina zvawakaita dhonza iwe wakatanga tobvunza mukadzi kuti ndobata here mukadzi akangoti babaru musabata iye kubva todini wauregedza umoyo wacho muprofita angatanga kuti batsira waya obva abudisa banga rake remhiko yake zvikanzi banga itira sei bata kobva abvunza futi mukadzi ndobata here handimanasazona indikazomuti achingoti musabati masona kobva tadzobata futi chi banga riya tabva tagara paya kumapasti ndifunga dzadza kuno mapasti 10 takambozi break saka tabuda kunze paya ndopi takazodzoka mukati tazodzoka paya paya zvanzi uyai kuno saka murume akafonera umwe anzi shawa ari kuHarare kunoko zvikazi ndine nyaya ndinayo kuno shawa yakati ano dare rako harine tsiba tenga bikatwa nerukweza nebute richi rehondo ndimbozama zvandoda kudini ndozvandinoda kuita vanhu ngavagara vari chi pamwe chete saka tagara kudaro somai zvakabva ndekuita ndezvekuti pane mumwe aiti mupurisa wekwamambo Marangi asi ipapo hana kuya akamira semupurisa akatoya ari mubetseri because anita futi zvekubetsera ane svikiro echibva tobata futi baba emi ndimi mune mhosva vakazotorana nemunhu yekumapasti 9
kwakubuda panzi wabuda panzi kwasvika kugara zvakaita apapa first born yangu yanga akatogara papa iri tochimwawo zvayo ichiona munin'ina rudini anobatsiwa mukoma kwakutotaura sapa pakazarawo vana vepo namwana uya kubatsiwa wanga uripo mukoma kwakutobvuma nyaya paipa kuti Joshua nyaya ndakadini ndakaita Joshua ndakadini ndakazviita zvabva ipopo paya ichibva adzoka mukati Ngozi yobva yatobuda bva yatopemberera kuti kana wagona manje chiende wondiripira sezvo wabvuma chi nyaya because inini ndanetsa kutendedzwa ndokuenda kuzorora kumba kwani kumba kwangu vari kumba kwangu hawana kurara vari kutomira miro simamirire mirire muita chinyinyi muchizama kuti wonditsitika nokumusha kwangu warudini vari kundimutsa saka zvadaro paya wabvuma paya tivati ngatichidzoka edupi kumusha tadzoka kumusha taura tichizama kuti tigadzise chi nyaya iyeyi mukoma ubva waramba futi makatenda motora ana baba kuhera uchibva waramba saka waramba paya zvikazi ndiwo chinhu Ngozi yaiti hanzi kana dai mukafamba ka3 kana ka4 munodini munogona kufamba yenyu wasona ndati mukoma pane zvekuti tinofamba asi topedza futi chi mari tafamba futi mobatwa todzoka pano mongoramba futi zvamurudini zvamuri kuita pane here chimwe chetokwanisa kudini kusova sanyaya yakazvika ndezekuti sabhuku nekuona kurwira wakangori pamba ndoti pakatanga kurwara mukomana akanzi afana kugara pai pamba kusvika ambotibatsiwe mbichanoudzoka pai pamba kuti agare sabhuku bvamboti zvakanaka chimbondipai ndidini ndigare naye saka agara naye 4 days saka zvadaro paya ndopita akazoti taenda kutora mukomana tadzoka kuya kumba ndopakazoti sabhuku paya nyaya yenyuka ndaitadza because ni pache zvinoti mugadzirisane muchifamba semhuri madini makoniwa mukaungana kuti mungane semhuri muri kungoungana makangoti baba asimba mai asimba imimi mukoma acho nemhuri yako inini ndichisiya mhuri yenyu asi umamirire chi emhuri yenyu mazona nokuti mufemiri wana vachinja dudini vanomunongedza ndingati mukoma wangu wakatanga kunongedzwa 1989 kwana sekuru uchinzi ndiwo wauraya mai manatsa kupabata saka vakangobvawo because hatina na baba mai wangu wakafa ndiri grade 7 1989 saka ndakangokura ndingori 1 ndiri pamba saka zvadaro paya iwo pawakabva nenyama ko wakauya nenyama yaya saka mai pawakadya nyama yaya kubva toti nyama yagara pai pahuro pangu mai wobva watofa uchibva wanongedzwa futi pakafa mwana wehanzadzi yamai wakabva wese pabhawa padoro I think 100 meters and 50 meters mukoma wakutoparadzana nasekuru unofunga pana pane pagate apa sekuru kwatodonha kwatofa kwakutakura sekuru kwakuendesa pamba pawo kwakufonera munin'ina wacho kuti manye mutore sekuru manyise kuchipatara akwara steri iye sekuru anga atofa kobva wanongedza kuti utaurayishi sekuru mazona ndikati muti amukoma ijambo ireka kuti munyama pakafa mai makanongedzwa pakafa sekuru makanongedzwa zvichida ka pamwe pane zvinhu zvinoreva ngatimbofamba tiende kwana sekuru tokunoti sekuru kundoti chenechi mumaoko medu because kuti mhorosane kana kuti tinoti chinyaranyari nekuti imi makati makwedu akasviba mukoma ubva aramba futi saka tadaro paya paya sabhuku ubva atora nyaya ubvaendesa kwa headman wendumba chibva taenda kwa headman wendumba taenda kwa headman wendumba ndopinda kana kuti mhuri hapana munhu akadini akabatana neni panyaya ingaripo nokuti vanhu vaitora n'anga kutaundi vechienda nadzo kumba kwamukoma vechigadzisa vana vavo vechipa waidonha vechidini ndivo vanhu vakasvika kwandipandukira futi tako ichibva tanga kupopota mire pane pamasira tabva kunobatsirwa kutaundi uko bamukuru pawakanzi endai munotora vana baba kubhoera vauya isu takagara tichingoti mwana tichimbomupisira mafuta ehwai kuti pamwe zvinoita ichi zvinoita nani baba mukuru wakabva waenda kumapurisa kwatotisungisa kuti tawamanikidza mhosva yekuti wakauraya mapurisa aya kwamutara akatendai kumusha kwabambazonge wachibva waenda kwabambazonge vawaenda nasabhuku mapurisa aibva kuti dzoka ipi kana iri yengozi ka dzoka ipi kuvillage hatiitonge kuno ndo patakazotanga kuenda kwawendumba kuti tizone kusvika kwamambo marange kwesoko chekuti waende kotora ana baba havana saka chakanishamisa ipapo mukumarobhi ndechekuti ndakati kuti kana baba wangu ka pane ponoonasa kuti baba hongu kana usina kukura nemwana asi kana waona mwana atoroora baba wangu ndakatanga kwazisa ndani first born baba wangu wakaenda 1976 handina kukura nababa mai 1989 obva wafa kubva pakafa mai wangu baba wangu anobvira ndakandambowaona kuti ndakasiya vana vadoko vakadini variko kumba handina kubvira ndatombowaona baba ndakazotaona 1998 ndipita kutaona kuti ndi baba masoni saka taingoti paholiday paya kana kuti kamwe pagore tichienda kuona baba asi hatinoziva kuti baba
panepo watoona kuti ndatobata futi riva rangu rakanaka rekuti watiso zviro zvani zvawo mazona. Saka nyaya yakabva kuti chakanyanya kundirwadza mukoma Robert kusvika pekupedzisira nhasi mwoyo wangu urwadza kuti kana uri baba wakabara mwana zvakaita Simba handifaniri kuti ndisiye Simba achirwadziwa mazona. Ngatimboti inini ndiri baba wenyu kana kuti imi muri baba wangu handitika ndokufonera kuti baba mwana arwara kana kuti monzwa kuti kana mwana arwara kune nyaya yakati asi nyaya vana venyu imimi mukoma Robert vaendesana kudare nenyaya yeurwere imimi mubva mananga kuenda kumwana wenyu musikana kuna tete wedu isusu sisi wangu mukwasha mubva matorara ikoko makatopfuura nerodhi neyakumba marara ikoko asi makazobva futi kumba ikoko kumukunda mushiya muchinanga kusvika padare musina kuona mwana musina kuona mwana mabva padare paya ndopetasangana nditi motodzoka futi kumusha hamuchasviki futi kumba kune mwana ari kurwara ikumuzukuru ari kurwara motoenda futi kudzoka kumusha ndozvakanyanya kundibata stereki nanhasi baba wangu urwere huri pane mwana hauzvisi chaakakwanisa chete kupa mukoma wangu mombe 3 dzakazi naMambo Marange ndodzida vakuri pachino chavasina kuona kuti mwana wacho ari kurwara sei. Idzi mombe dzanga dzanzi na Chief Marange ndodzida ndedzei mukoma petakazofamba kwa Chief Marange takafamba kafu wakabatwa saka ndikwe takaenda 5 mukoma akabatwa ka 6 pese petakaenda pese wakabatwa kuti ndozvakaita pese vachiramba pese kusara pepa pakabvuma paya kuzonzi pakapimbira Ngozi vakazobvuma futi petakafamba nenganga dzaMambo Marange ndipo pakazodudza vachitaura nababa Tapswa kuti muti ndakabata 1999 asi 1999 ndabata muti 1999 mutiwo wakazonda kodini korasika mazona ende chini checho chachatobuchi chisati chachipepapo munhu angada kuuya kuhakira nyaya iyi angazi na Chief Marange anofanira kuti auye kuti adini abate dariro riri iye ndiye akatotanga kutozvitaura vanhu ivo vasati vatosvika ba kuti ndarasa 1989 mushonga uyoyo andinokwanisa kuzoutera maybe handichazi kuti chii chirudini chiri kuitika mazona. Pakazoya mhepo yako akwamanje achibva abvunzwa zvikaziwo zvakanga watora muti wangu wakadini kuudzosa kana wanga usikachaudi zvikanzi wakarasika zvikazi 1 wakatora mapatsi angu 2 muti wangu wakatora pawakarasika wafanira wakadzoka kwandiri wakandiudza kuti muti wadini warasika saka ndokuda mombe 2 hadzi nehono negwai ndobva kwatamandai musi wemunobvisa mombe iyo dziri 2 idzi ndinoda kuti unge uchiunza zvinhu izvi zvezvo apa kana iri mari inokwana mombe 2 nehwai woisapa ndobuda ndokuudzai kuti chiro changu chiri apa torai chakachererwa apa torai isai musaki mumba mune chakati mumba mune chakati chikataura kuti zvitumwa zvake uyu zvinobva kumba kwake zvichiuya panapa pane shamwari yedu yakacherera panapa inosenza sebooster pamba pangu saka zvakuti mukoma anouya noku baba anouya noku wese pamba pangu patopa ground rawo mazona saka baba pawakafonerwa namukoma akati afamba kwa Chief Marange mani kuti metafamba mumabatwa futi pane zvamuri kuita pai baba anozombobvira watombowe wakabva toregedza nanhasi havasati uchibva watumwa mukoma uzi enda kuna baba wako pauri kuenda kotora mombe uye pana baba wako akauya rega baba wana kuya futi asi chawakazogona mukoma pakazozi alright sezvo wabvuma yako chienda kotora mombe 3 uye nadzo pano then ubva wagadzisa nyaya yeNgozi ndikupa 3 days pa 3 days pakaramba chidini ichiwedzera mazuva mwana ichingorwara chete saka pakaenda kotora mombe dziya ndio chimwe chakabva chandorwadza futi kuti baba anopa munhu mombe abvuma sei kuti mwana ari kurwara kana kuti mwana akapara mhosa asina kuya kuona Ngozi yacho kuti iyi irapa sababa ari mumusha zvotoreva kuti baba angu haana kumira neni asi kuti akamira namukoma nokuti mukoma anoti mushonga ndakatora kubhoyera iko kuna baba ikoko bhosi baba anogara kubhoyera saka iye anganzenga zvake kuti handina kutora mushonga kuna baba asi ndakaenda kubhoyera kudaidai zvinoreva kuti iye kana akatora kubhoyera zvinoreva kuti baba inini mazire ndinowaita inini havatauri neni nenyaya yekuenda kupi kun'anga nemhaka yekuti inini ndakakura ndichinamata ndayangoti ndiri mudoko ndakatanga kunamata naZayoja ndikazobvapo ndikazonamata the African Apostolic Church
mazona. Saka ndakangokura ndikuri munhu kunamata kudaro kusvika saka baba waita zvaizvo kuzivisa kuti mukomana kuti ndimuti ngatidai apa hazviiti kana ndimuti dai apa asina mukoma ngatitsike. Saka zvinhu last year ndipo takatanga kuona kuti vanhu havakawa I'm out of the family. Ndikatombofunga kuti zviri nani kuti maybe otherwise timbotsvakana ndibatsira kuti ndiende ku-DNA test ndimbonasa kuti ndibabangu kuti asi babangu because ndanda confused. Munhu akabva pamba 1976 zvokungosiya vana vari vadoko. 1976 hapana mwana wababa angati anzi akushanda kudini vanesongori kuchikoro maprimary. Asi baba wana kuya kuona vana. Asi nhasi uno baba wangu akutoti nemba yandakasiyiwa namai inini vangu akutoti imba yangu. Zvikasvika pakundirwadza mai vangu petakafamba pacho vakatobuda vichiti baba enyu wakandishungurudza. Izvi zvitapetera pana bada izvozvi izvi zvikapera zvasimba rashizvi kwana sekuru kune nyaya futi yakamira. One yekuti uyu wakauraya mai iye mukoma wangu ina. 2 mai vari kubuda vachiti chii baba wenyu wakandikanganisa mazona. 2 ameno mabvisira vakaita mombe dzavo mombe yamai runza haina kudini kuenda. 3 vaibuda chiti baba wenyu wakandishungurudza uye imimi vana mavakuda baba venyu kupfuura kwamakachengetwa. Inini ndakatakura dengu mai vedu vaita zvemusika ndikakushupikirai mukadzidza mukapedza zvikoro. Asi nhasi no makutambudza mwana ndisina kukudza nokuti mai ana undikudza. Mai yangu inokwanisa ndiri grade 6 mai ukobva wafa nanhasi ndo pamba pamusha pandiri pamai. Saka chinhu chinenge chekuti kadzinguva ndikazifunga ndinosoona kuti of course ndaababa vane mhuri asi chiro chinonyanya kundirwadza chero ndechekuti why family yangu yakanditira utsi kuti baba anosvika pakutumira zvikwambo zvavo pamba pangu mukoma watumirawo zvikwambo zvavo pamba pangu. Hanzadzi yangu endaitombotrastawo yakununudzira kuti mukoma haana kudini kuzviita. Umwe mukuru musikana akatanga akaita kunga rimwe runa mukoma ndisina ndipo ndandingone hanzadzi wane yanga akamira neni. Uyu mukuru petakafamba tichibva kwamambo tichienda kun'anga metakafamba imomo akabva abatwawo akanzi ende hanzadzi yangu yovishwa nanhasi haina murume ato munhu akurawo akangoita mwana one palife yake mwana wakakatororo watunazuru wake mwana wake asi akaroorwa pekutanga murume wacho kubvafa. Saka zvinoti murume anonga angororana naye anogona kubvapo kana kuti 3 months 4 months murume unosara chifa. Varume vanga vasikafi iye aripo murume akafa aripo iwani chete. Saka kunoti murume wekutanga wanga akamuroora vakabvako murume wobvafa kwakwe umwe murume wechi2 aibva mubocha echibva asiyana kobva afa kwakwe umwe futi wechi3 aibva futi kubocha kobva varoorana kobva wafa kwazozwa umwe aibva kune machesiyama uyo wakatofa torese which means vanofanira kuita 4 or 5 pavanhu vese vakagara navo mumba. Hanzadzi yangu ndichitarisawo pamafambiro taita zvichibatwa hapana munhu ari kurarama murume wakagara naye. Saka ndo pakazotobatwa kuti hanzadzi yako ina baba ako vanokuita mukwarapwato mese vasikana vakutopinda nekwazukuru nekuvana. Mukoma vangu vane vana 5 vasikana hapana mwana ari pamurume. Vana vamukoma vangu ndini ndakatanga kufamba nawo namaiguru first day in 2003 or 2004 manheru musikana first born yangu yakadonha kubva yatotiziyi muzukuru aigara pamwana wehanzadzi ndi aitengesa mutakishop mawo maiguru kubva vatuma chi muzukuru kuti ndodaidze chi bamnini mazuva atati chine good connection taiwirirana chaizvo namaiguru namukoma. Saka kubva pa zvakangotanga zvinhu izvo zvezvo handina kuzowirirana nawo yange yato secret mumba mawo. Asi petakatanga kuti musi wachiwo mukoma wangu asitoripo pamba manheri wangu ari kubhawa inini semunhu asikapindi mubhawa ndandisikazivi kuti mukoma ari bhawa ripi ndabva ndatotora namaiguru maiguru akati hapana munhu anombobatsira ari pakati chibva tatotora namaiguru taenda musakubva kune mumwe mudhara aibatsira tasvika kokusakubva paya tatobatsiwa paya kanzi no pane mhepo inonge runetsa pamwana chichi mene kupe mushonga mene kogeza naye aende kogeza zvakadai asi muzodzoka pakuzodzoka ina ndazodzoka maiguru ndo wakazodzoka ndichi nemurume wawo. Kubva ipapo mwana wangu akuti zvokutotedzana first born ikaroorwa choenda pasecond born second born ikaroorwa choenda pathird born kusvika pane kupedzisira wechi5 pechakasvika pane wechi5 aroorwa vese obva vabviswa mudzimba kubva pasara musikana kwani mukuru imba yachiringoshekawo
saka vese wangori pamba mazona. Inini chakabva nachanasa kundipa chokwadi chekuti mukoma wangu wane zvawakaita handina kuwarambira. Inini nenyaya yerudo, inini hangu hama dzangu ndine rudo. Kuhama dzangu chedzindinozvarwa nadzo ndine rudo. Handina ruvengo yaro kuti kazo ndine grudge, handina. Asi chendakaona ndechekuti handimunoona kuti munhu kana uine nyaya yako unozama kuda kuisa ruvengo kuti musawirirana kuti secret yangu ikazikana unogona kufumbura secret yangu. Ndozvaita mukoma izvozvo mazona. Asi akatanga kugura ukama wedu chaiwo ndimai guru. Live ndiripo dai waitotaura vana kuti baba munini hakusi kuti baba munini hasi baba weiba. Saka vana vaito ukamuti uri sei muchitopfura zvakaita parodhapo, yes kani mwana uri sei atoti kuti baba munini hakusi baba, musi baba angu ba. Saka zvakati ndokutokura kusvika watoita wakadzi wakuru uchitoti kuti baba munini hakusi baba. Mwana wawo hwani ndiye aitomboti dzimwe nguva aipota ichitiza ichaipai kumba ototaura kuti musataura kuti ndambosvika kuno. Mwana wakupedzisira musikana ndiye musikana umwe uzototi nanhasi anotopenga kuti imimi baba emugadzisei nyaya dzenyu. Vana vacho vasikana ndo zvari kutaura vatonetsana navo vacho kuti gadzisei nyaya dzidini dzipere, ndiye muri penyaya yenyu mazona. Saka ndiwo hondo yetinai mukoma Robert kuti izvizvi pakufamba kwetakaita kwachifi mukoma wakaendesa mombe 3. Asi iwo chakanyanyonetsa futi ipapo mukoma Robert, mukoma wakanzi enda kubohera namamba marangi ndinoda mombe ngani 3. Vechibva wapuwa mupurisa wekuti aende naye kupi kubohera kutora mombe kuna baba. Tichibva tatoparadzana iwona the following day pawakaenda kubohera handizivi kuti connection yawo yakaenda kusvika papi because wanga watora namba dzemupurisa ndakatarisa. Saka ndakazozwa manje taako kuti munhu haana kuzinda nemupurisa akafanira chiti mari yangu haikwani yekuti ndipe mupurisa kuenda neudini nekudzoka. Asi mombe dzakazokwanisa kusvika i2 imwe yacho akati hanzi yakatsunduka murodhi obva yatiza. Saka mombe yaizi inofanira kudzoka musi wefriday kuti inge yasvika pamambo. Asi takasvika mombe ichinzi hapana nanhasi mombe hakuna masona right. Iye aibvisira mombe nababa havana mombe. Mombe dzamukoma wangu wakamboita mombe dzasvika 16. Asi chendakaona nekudzidza hangu izvozvizvi semunhu haakuona kuti zveshuwa ndandisa ndamboziva kuti chinozi ngozi chinhu chinonetsa kudaro kana kuti zveshuwa mukazva munhu unoziva wakazoripa pasina chinhu. Ndakaona kuti ichokwadi mukoma wangu wakaita mombe dzaisvika 16. Asi mombe dzaiti dzichifura paground pane chiground chimwe chiripo chekuti mwaona mombe iri kufura apa iyi. Asi munotoona mombe takatogara kuti munhu mwedu kuti kwadara pasi yotobuda furo yototauta yototi si. Mombe dzawo dzese ndo zvedzaita ikatodona apa yotoita saizvozvo kusvika mombe dzamukoma wangu dzasara dziri 3. Dzasara dziri 3 patanga Simba rashe kurwarawo mukona triki iripo pane zvimwe zvokuti haumiriri kutaurwa nechiprofita ba but iwe wega nekuona chako dai izvozvo wakuona uri munhamo unofanira kuti dzimwe nguva wombonasa kumboteedza kuti chii chiri kumbonatsotoitika. Mombe yavo yechi3 Simba rashe atanga kurwara yakangoti iri kufura kobva yatoti mabvi pasi so yakatoita 2 days ichitofamba nemabvi zvese kuenda kudanga ichigwesha makumbo ekumasvondo anga akamira ichifamba ichifura uswa obva vanoti mombe inozonyarisa munharaunda ndofunga ndozvakatofunga obva atengesa mombe yakubhucha echiitengesa Simba rashe ndopakatanga kutofamba nedumbu. Mwana kwatotanga kutofamba nedumbu. Saka zvese izvozvo kana ndakanda kuzama kuzunganidza chinoti hei zveshuwa ndo zviri kudini ndo zviri kuitika. Saka date ranga rakapawa mukoma rekuti waende kuri pangozi ranga rakazi musi takatanga kuenda kuda wanzi tiri kupa 3 days. Ichibva rabva pa 3 days ubva kumbira 1 week rekuenda kubohera kudzoka mombe. Ichibva wadzoka uchibva kumbira futi rimwe zuva futi uchibva wadzoka izvi kukumbira kwaita izvi zvikake chifo uchipa maexcuse. Saka ndirifunga zvimwe pamaexcuse kwake manje kuri kudelaya kuti mwana afe because nguva dzatinongoti bve padaro daisoi zvika kuti chinhu chiri pana Simba rashe hachidi kuzwa nenyaya yekuti date mapana raskip. Mwana unobva totanga futi kutoita wese sezvanga kutoita nezuro kubva musi tabva kwamambo mwana tatingotakura tichiendesa tichitakura tichidini tichingodaro. Saka nyaya yake ndikandeye kuti vakati ndiri kuenda kuri pangozi musi wa25 dzawo mombe dzasara 2 idzi iyi yanga yaenda kubhucha yanga yakufamba nemabviri 2 dzasara wakatitengesa
vichiti vareze mari yekuti vaende kuri pamhosva yakwatamandai. Paine nyaya yekuti ndokuenda kwakunzi ndoda mombe, hono nehadzi nehwai. Asi pamusoro pezvinhu izvozvo panoda mari yetransport. Mapurisa amamba anofanira kuenda 2. Mapurisa amamba azi mupurisa wamwe 100 years. Then pane munhu akatsvakwa namamba marange akati anoda kubvisa zvinhu pamba pamukoma kuti chinhu ndo chakati kana kuti mundiri kuti mubvise zvinhu musina kuripa anozoramba kundiripira musha wese ndinopedza nevasina mhosva ngaunze zvinhu zvangu apa ndobva ndataura kuti ngatichibvise chinhu ichi saka vanhu ivo vakatoda 400 years. Ichi chacho chaitaurwa kamapere nenyoka nezvidhoma zvakunza zvinhu zvese ndine mafuta ndinapanapa mukuna zvakafanana nepakona apapo. Simba rachanga akarara pakona apa munina wake obhabha noko ishoda izvezvi nyoka ndofunga yanga yakati batini 20 meters ne rowambira black mamba riri kutokona kuenda kunani pakarara Simba ndofunga ranga rasara ne distance I think 1 meter kusvika pana Simba. Munina wake obharona akati nyoka yanga itosimudza chi musoro ndokuti yanga yoda kutora tennis ball ngati pai pamusoro pasimba da iyo nyoka yakutobudwa apapo obhatotiza vanhu obvaura. Musi wetakabva naSimba tichienda kubatsirwa kwachief Marangi nokuti tisati taenda kwachief Marangi tienda kuenda kwaHedman weNdumba tatangofamba pamuprofita kutanga takutosvika pamba second from last mukomana akarumwa nenyoka. Zviro zvazvakuita zvazviri zvakuti taitoti pemagare takata pana paka tatakurusana izvozvo tisikazivi arumwa nenyoka sanhasi. The following day pamuti pakati karodi kakadai so asi muti pasaidi pacho takatona matosungirwa shinda dzuku shinda iredhi yanga yatosungirwa pamuti paya patoitwa mhiko yatoitwapo mazva chiva tashandisa kuti uyu orumwa nenyoka takuona futi nyoka kumba uyu akagara nokuti nyoka iyi ndarumwa apa ndisipe mvura ine sauti neuni ndisipe muoko oisa muoko muoko otozara mapundu. Vana vamukoma wenyu vari kuti pachokwadi chinoitika munoona vana havasida kubudisira baba kuti havasiri saidhi rababa nemhaka yekuti vana tete vangu uri kumwe tete ari kutsvuka ari kutsvuka vana kuti musabvuma because hamufaniri kuti mubvume kuti baba waende pakadini pakashata. But vana ndizvozvo ndezvauri kuona zvichiitika pamaifamba maifamba nani vana vacho vanga variko wani vetakatanga kuenda naye iye wakanga ari kubvuma chakuti baba ri painyaya dzenyu. Then I think inofunga is now 3 days pane umwe mukomana anotamba nevana vangu naBili mukoma waSimba vanotamba usina nemukomana saka mukomana yanga arubva kuona Simba kobva asangana nevana vako 2 nokuti 2 vana ava musi wetakatobva tichiuya kumba vakatonunudzwa nefestival yangu neBili ndo yakasvika kutobata vana vavo 2 vasikana vakuda kurova babacho vichitigadzisa izvozvo zvinyimbozi zvekuti tatisa kugara mudzimba navarume mazuva naBili kobva abata vari kuzviziva nekuti I think 3 days ago vakatotaura nemukomana yekuti muri kuona senyaya yakaitika pana bamunini pedu apa musi uya vanhu vakaungana paipa nemambo yakabva kwamambo Marangi uyu mukomana bvati zvakaoma umwe wacho bvati madhara angagadzise chi zviro zvavo sisu wacho kubva wadaira kuti aiwa ita kuti baba ako ngagadzise nyaya yani yawo kutaura munin'ina wacho uri kuti vana vari kudini ndatanga kuti ngunzwo pfungwa dzevana vacho but handimunoziva here baba naMai Simba kuti zvimwe zvese tinogona kutaura even kana kuenda kun'anga kana kuenda kumaprofita mushonga wengozi kuiripa ichokwadi. Mona kune vanhu vamwe vaitondinyenyedza manasazona inini sanachitira kuti handisi munhu wetsinye vanhu pezvakatanga vakati iwe wadini kuti ungofambo ungosunundirawo kuno umwe ngozi yacho ndikati no munoona chinoitika kadai ndikadaro kangozi haiperi mukomana ofa nhasi asina uri panyaya yawo kwati ini ndofa nhasi ndinozoisumudza here nyaya iyi handisumudzi nyaya iripo basi ndekungotika mushonga wengozi kudini kuripa cho dambudziko ropera chi mumusha manasazona saka maonero ndakazvita mukoma wangu vane mishonga yakaoma vane mishonga yakaoma kuti bendakanasaona kuti vane mishonga yakaoma even kadai mukapinda mudare chaivo chaivo dai unotoona nezvika mudare kuti pane something zviri kuitika mazona zvokuti vanotochemera kutoti
chiro chirapa pamwana akachitaure andi mana sozona vachizoti achitaure vachizoti achitaure kuzo wakatochibata ende pesa unobatwa zuva nemugara ende ndiyo slogan yawo iyo mugaranganga ndochi nokuti ukasvika pang'angaka tichifamba semhuri ini ndichiroya vamwe inini ndikashandisa mugarang'anga haindioni kuti ndinoroya kana nyimo ogadzira nemushonga uisa mese metakatofambaka ndifunga pekutanga petaka nemuprofita wakabatwa kuzo nemugarang'anga petakazoenda mutatu nekwamambo tinana bataps vakabatwa futi ura nechi ane mugarang'anga vamwe mbuya kupedzisira vechitatu vakatoti endai pageti apo motora mavhu muuruse motora mavhenyu muya nawo panapo musanganisa ndio maurayira ndo mugarang'anga wandi saka nyaya yakazonakidza ndeyekuti pakazoya vanhu ava chada kubudiswa pana Simba chakaramba zvechinongoita ziya ziya uyu mwangari pakati aiwa kana dai muida uchibudisapo kapa chifu chakataura mabhozi uyu murume uyu zvakatoita pakapa chinhu chiri panapa chakachererwa munhu afa akataurawo ende motora mavhe kumba kwake muye nawo panapa mise mumvura umu motora Simba oisa maoko mumvura motora baba mukuru wake oisa maoko mumvura chiro chinobuda ichi ndopechakazo mhepo ndipo yakazohakwa manje nechi nomwe akauya kubatsirapo manje kobva yachitaura manje obva achigarisana zvawo chibvunzana vakabva vawirirana ipapo zvikazi mushonga wangu pawakautora wakauisa kupi zvikazi wakarasika zvikazi wakadini kundidzosera uchibva wawirirana wese ipapo zvikanzi raiti ndoda mati atenda matenda ndao zvikazi ndoda 10 US nejongo nendiro kobva agadzikwa Simba apa mukoma apa nebreti yacho obva abata jongo obva isa 10 US obva ataura kuti izvi zvichimbozorora kusvika ndakuripira zvakadai izvo ndakakanganisa echitaura ega nemuromo wake akatotaura kuti chiropa randaida kuuraya Simba rashe uyu handisasauraya Simba chitora jongo ichi chitora ropa iri mukatasa pamavhidhiyo abataps moto muzochitaura kudaro chitora jongo iri ndo raropa rako ndichitsvaga zvinhu zvako vanhu vese vevhireji varipo vakazara chimbozorodza mwana asi pekupesira saka munoti mukabva naye pangangasa nhasi make sure muchitobva kana pamambo muchitobva kwamambo musachiwo anobva nanga straight kunanga ouya kumba andidi no tapanzwa kuendera something pane basara here pataurwa na alright ndatimboita makuwa pane yatete yevarume vari kufa vaenda ndobva vabatwa handina kuzomupedzera chakaitika tete vakanzi ndoda baba wako vauye kuno masona saka chisina kusumudza baba musikana uyu akanga ari kumboti akamboonawo something ichipa baba masona ende wanga akaisa baba pamwoyo ndiye anga ari best masona saka zvadaro paya manje tete vakabva wadaiso ini kuita kwakaita tete wangu ipapo kwakandifadzawo ndipo munoti tete wangu ndinonamata nawo ndakaona kuti munhu anoziva mwana anoadhimiti nharo dzakatanga pakuita pekutotanga kudare rahedmin akatopopota dare rekutanga ramambo takutobuda kuenda kung'anga wakapopota akakapfeka dhuku chena asi tamurodhi manje kuti taakuchifamba manje nyaya dzakuchivhurwa matare pekutanga ndakaona ngachinja mbichana kechi2 ndakabva ndatoona kuti hanzvadzi yangu yadini yaane pfungwa dziri kuina dzikatomboibudisa muromo chiti atete zvinhu zvina zviri kutaurika chingoisa ichi mwana musanyobarika nezvakadini nezvakawanda petakazinda pechi3 nepechi4 makusina chitazodzoka pana akazouyawo yakataura ika kuti ano handisikazivi kuti ndo zvanoita izvi mwana ari kurwara mukoma akaita aikanzisechi nyaya yemwana because hazvichasinzi anytime mwana uno tinomusiya masona kusvika akazoonana nauyu pakona kwatoti naibhini ndanga ndisikazivi kuti kunzvambo yakadai so ndandisikafunga kuti hanzvadzi yangu yasvika pakuita mweya kuti inotora chinhu kusamba mako iwe usina ropa usina muti weinawo zvandirwadza ikazotaurira hanzvadzi ndadini ndabatikana ano imwe hanzvadzi yangu ini munin'ina wavo vamwe tete vaidira nesu vakazi ndarwadziwa chishingai kuti zvinhu zvidini zvifambe zvakanaka ndiye nyanga kuti izvi ndiye anga kutombotifonera ndega akatotengera mwana mazuro masona akataura kuti inini muna baba ndabuda pana mukoma runetsana naye ndabuda inini handichadi zvinodini zvinondinetsa akabva wasvika nekuti nyaya yakaenda muhodza ndeyekuti varume 1 vakafa
zvakakonzerwa nababa. Baba wangu akabatwa kuzi vane tsvimbo yavainayo ngavauye panapa, asi mukoma wapo akaenda kwakazodzoka tikati baba wana kuuya vakaenda vamboramira kutariswa madziso kunyepa, asi vana baba mini vari kubhuira wakatofura uchiti baba ako ndaona ichidarika kudai sochiperekedza mukoma wako. Ngatiti baba nababa mukura pari zvinizvi ngatimboise zvomashure mukavafonera mukati ngatifambei, ngatiti kana kuti ngatiti handi yekumarondera, handi yekubhulawayo, handi kana kwarusapi, vanobvuma? Panotoda patone something chekuti vasumuke, havachabvuma nekuti zvakabata zvikuru. Nekuti baba wangu ininika vanotonesana maningi navo izvo zvese kuvasumudza chekuti handei kufamba. Nekuti baba wangu vanonzo petakafambiswa kazwa chishwa takanzwa kuti vane ropa rakaparadza. Nekuti pambuya kwakatobuda nyaya imwe yakatomubuda kanzi munhu ngaafe kunuhu, kune ngozi yange yatobuda futi kumba ikoko. Izvi ndingati sofa kuna ritopenga izvo zvine ngozi. Mwana munin'ina wawo. Mwana munin'ina yawo. Sezviri kuitiko pana Simba. Sezviri pana Simba. Chinhu iyo chitotaura kuti hamusati matanga mhosva dzese dziri dzinosvika 5 kana 10 dzinofanira kuti dziripwe. Nokuti baba wakazi vane tsvimbo yainayo kuti magarire takaita panapa vanogona kuva rutotoona. Hanzi vakangosumudza tsvimbo yavo dai zviri pakamera zvese. Ende handina kuzviramba because baba vangu vakamboti musi takagara pamuti ndaenda kuvaona hisitiyona nhasi ndasandi kuti zveshuwa une zvakaita. Akati mbuya wangu mai vavo vana sekuru vakauya vakati havana kubhadhara mombe yamai ndivana sekuru vavo. Hanzvadzi dzambuya dzese dzakafa asi vava vana uye hanzvadzi dzambuya vakauya vachibvunza mombe yani yatetawo. Saka baba sekuru vangu chera upenyu kubva vabudisa mombe yababa vangu ndivo vakabudisa mombe. Akati okay baba vangu hawana mombe asi ndau uchibudisa mombe inini. Mombe iyo bvaenda kwagutu kumusha kwambuya yange isiri nguva yekunaya ba ngoma Robert pasi pemushuma nguva yetoiti nguva yesenza ndio nguva yekuti hakuna mvura, nguva yechirimo, nguva yechirimo mombe yakamira mudzasi memuti yakangodisapia anda muvhu kungonyura iyo semagarira takaita pana kwatona handisipo chachituri kana chitori hapatorina. Seka namozeruka bazona. Saka muna chinhu chichida kufumuka manje chinozofumuka neimwe nzira usikazivi because hakuna chitema chinovharidziwa kuswa ufe. Kazhinji kacho dzimwe ngozi mukuona dzakubuda dzichidai dzakuda kuti munhu afe apedza nyaya dzake semapedziro akaita mombe dzamukoma wangu dzese mazona izvi zvitudza dzasara ndo dzakabva ndokutengesa asina mombe mudaga. Ngozi iyo yakatotaura kuti ndakaona kuti uchandiripa nezvendakashanda hazviiti, unofanira kunge asina chinhu uchizotanga kundiripira. Saka ipfuma iyi yanga rengozi. Yes. Ngozi ikati ndikatanga kubuda zvinezvi ndinoripwa nezvinhu zvangu zvandakashanda. Saka the best kutanga ndapedza pfuma yangu otanga kunyatsondiripa nezvaanoshanda nemaoko ake. Exactly. Right. So baba naAmai Simba manditsvaga mauya kuno chishuviro chenyu ndechii? Ini shuviro ndekuti inini sababa mai vasati atanga kutaura zvavo muzopesa musababa dakuvhara nababa amai shuviro yenyu ndeyekuti makataura naini mani? shuviro yangu nekubereka kwandakaita mwana nekutambura kwese kwandiri kuita nemwana pasina chandakabata nemaoko angu toda kuti simba rangu arapwe. Ngozi idzoke mumba mai yakaitwa shaimo ibude mumba mangu nekuti nguva zhinji handirari nenge ndakagara sezvizvi usiku hwese handirari nenge ndakagara sezvizvi. Mwana akatanga kudzowa akatanga kubuda furo nechifanira kutopukuta furo riya kuti risadzoke futi pai mukano richipupira. Handichadi kutambudzwa nezvandisina kubata. Ndakamboedza kuti tibatane semhuri asi ndaona kuti mhuri yacho haisi kuda kuti tibatane, iri kuda kupedza vana vangu. Sengozi yaitotaura kuti ikauraya simba racho ida kuuya pana Bhili, yoya pano mwana unonzi Neva, yobva yapano mukomana unonzi Nashi, ndosara nevasikana 2. Vakomana vese yaita sei? Yapedza. Saka ini handisi uchada bamba mangu kuti Ngozi igare mumba mangu. Idzoke kwayakaurayiwa ikoko. Ikadzoka ikoko vabereki nehama dzese dzisi kumbomuka kuti ngatibatsirane vanouya ngokuti yakumba kwei
kwehama yawo yaanoda. Wauya Ngozi yochienda koripa. Sokuti kuita kuri kuita baba mukuru havasoda kuripa Ngozi. Mwana achingorwara. Mwana haadyi. Anotongoti kuti ndabayo. Abayo zveshua haamuki hari ngekutotakura kuitira zvese. Anogona dya masipunu matatu eporridge. Kurara nekuswera mwana haana chadya. Ndakagara ndakarindira kudai. Kana mumunda handisina chinhu zvese zvakaperera musoro. Handina chandinacho. Ndakangogara kudai. Ndikaita 8 days, 7 days ndichirara panze ndega nemwana. Baba wacho wasipo. Kusvika wazouya. Pasina hama inouya kwouya kondibatsira nemwana. Asi zvakaitwa hatisisu takazviita. Saka ndoti zvidzoke kuna akazviita. Zvigare imomo. Zvagara imomo zvikanyasa kushungurudza imomo. Vanhu vanomuka vakaenda koripa. Andiriya. Right. Baba Simba. Ya mukoma Robert inini ndinorwadziwa nechino 1 chinoitika ndechekuti muna pane makore munoona kusika munhu wakakurira munhera pane zvimwe zvipo zvinouya panherera. Inini handina kudzidziswa namukomana, handina kudzidza, asi intelligence chete nekungwarira kuti ndaiwirirana nemadhara munharaunda kuti ndikazi ende kutema muti urapo ndaitomhanya ndiende kutema ndogadzirisa, ende kutema chandiyo ndogadzirisa. Saka nyaya yakazvika ndeyekuti chinonyandodza ndechekuti handina munhu akandichengeta 1. Mukoma wangu akatomboparadza mbudzi dzangu ngotengesa rando muchinepo dzadyiwa neshato ndiri kubasa, ichienda kumba chiurayo chidzadyiwa neshato. Asi nhasi manje nezvakuitika chinonyandodza ndechekuti inini chandiri kuda chaizvo kumaropa ndechekuti inini handina mushonga mumaoko mangu. Funga mese metakafamba chemu vakabata kuti handina ropa rendakaparadza mumaoko mangu. Pamwe mune mugaranganga uyu. Handina mugaranganga. Nokuti dai family mugaranganga kai. Inini maonero angu chanditoona panyaya yangu maonero ndirozvita. Inini Mwari wangu nemidzimu yamai vangu ndiri nditungamira. Tinotenda. Why ndichida nechekuti Simba rashe kana pane munhu ari kuuya usiku ya anotaura kuti mbuya wauya. Vangu vakapfeka gimins nebhairibheri mumaoko, asi vari kuuya vakabata kubanga. Banga 1 vanopa Simba rashe. Iwo vanosara nerawo. Simba rashe akataura kuti mbuya vanhu vangu vatiurayi bhozi vari kundishungurudza. Mbuya mumba anotaura kuti aiwa handiurayi bavana vangu, asi vandofanira kuti vadini varipe. Handimababata. Saka ini ndinoti ndio machengeterwo handiri kudini hangu kuchengetwa nenyasha. Nokuti 2 times mukoma wangu uchindidzipa ndakarara muhope. Mazvona musi takatobva kudare rakapisa maningi stereki, ndakatorota wakatondibata chakudayo zvokuti ndakazotovhunikunga uchiti chichi ndikati nditotora mukoma rudini watondidzipa. Zveshuwa ndakatomuka nditori nepeni kuti kudai kwatodini kwaitonetsa. Mazvona saka ini ndoda kuti zvinhu munhu ngaende kuri pamhosva dzani plus munhu anofanira kunzwa kuti because haasi kuswinya because haasi ari kurwarirwa. Nokuti mumwe munhu anenge atofunga kuti idambe, munoona kuti mudzimba munhu achitamba nemushonga ka iwe usina chanoka anenge atokunonga wakapusa kuti usikazivi zvaunoita, akatopfura parodhi akaona kuti utakura mwana kuenda kuti uchidindinika mwoyo wako unotofara zvavo zvodini zvikushanda. Saka munhu wakadai swoka ini ndifunga kuti zvinofanira kuti zvimuswinyika kana mwana wake kana muchika kuti aone simba rekuti aite sei, because mukaona munhu achiextenda madays inyaya kuti urwere hausumba make. Izvi muona mari dzadzi kukumbira kufamba ndakasvika pakukumbira hapasisina sipo yekugeza chaitisa. Mazvona nemhaka yekuti izvi muona parapa anogona kutaura kuti nyama yedu ndimuhwira fishi dzenye ndemudyiroko mavheji nye ndemudyire seri kwemba uko. Tiri pamba hatitauri zvaizvokuti munoita noise, munotaurira pasi zvokuti munhu arapa unozoti hapasi kuitwa noise. Mukatonga mataurisa kuti nga pane vana vatukana kuti mukoma chine hanza dzoda izvozvi chinobva chatobuda chinhu chiya chototanga. Izvi muri kuona apa handimona pakushushuka madziwa vanhu vanofunga zvimwe zvinotangira kumatare kumba titori munhamo tiri muhondo kuti zvikabuda ichikanogona kana uchisumudza ichi vanhu vakashandisa kuti kwamambaraka musunapa vanhu vanga vakawanda vakaripo vakatadza kumubata ari vanhu. Saka kwati mo isusu tiri pamba tinosvika kupi which means tinofanira kutonyarara. Zvatodaro inini ndikada kuembera pozi ropa rangu neramukomba ndirimero achindinzwisisi pozi vachizwa kunhuhwa kweropa kuti no ndiwo vanhu vakaniparadza.
asi chozogumadzimungwa ndikatara nacho ndakapopoto chodini chotsigama mavachizimungwa akaemberawo chotsigama chototwasudza makumbo acho chodini akazobata makumbo ake haabhendi kudai chinosunga makumbo kuti mwana udhonza gumbo kudaiwo remunhu wakafarira nani zvakafanira nemuntu unonge wakabhenda kudai kuti mudaiwo ndozvanonge akaita makumbo ake haatofandi saka zvifunga zvinofana kuti zvimbogara mbama mukoma angu kuti kuuya kudai sotakuya kutsvakira kudai sodai kugumirwa tinotenda saka makasununguka here kuti tise ndanzwa maisimba vachoti shuga kumba hakuna ipapa mari yekuti mutoya kunoku mateta mudemi tibva tangoisa futi nhamba dzenyu kuti hongu vada kubatsira yapo ndo nhamba dzekuti vataure nemi ende tinenge tichiita chikumbiro chokuti vanhu vako kufonerai zvinezvi nyaya vakuiziva zvekuti varamba vachibvunza kuti zvakazita sei saka mazeta sei makazvinzwa kudhara vakaiona kudhara kana neni vakatondifonera vachiti ona nyaya ada kubatsira ndongoti ndakutumira shuga ndakutumira sipo ndakutumira mazuva ari kudiwa nasimba ndo chikumbiro hongu nhamba tinoisa asi chikumbiro chataura ndechekuti nyaya mainzwa ari kunzwa kusundwa ari kunzwa kubatikana nevese vaikufonera vachiti dai mabata mukoma Robert dai mabata vaigona kuendesai kuna sekuru nhingi kana sekuru nhingi takuzvinzwa asi ezvinoizvi makuchida mari yekudzokera makuchida mari yekuti kwamuri kuno kuna Simba wacho hatizivi kuti kwatinenge taenda munonzi garai mazuva mangani mukwanise kutengerawo zvichida Simba anogona kuti sekutaura kwamaita kuti anogona kuti handide mavheji handisuda chakati mukwanise kumutengera ari ipapo ndochikumbiro chatakuita kumhuri yeZimbabwe tichiona kuti mabatsirikana here muri muno asi sekuziva kwandinoita ndechekuti Mwari nemudzimi yenyu kana vakusundai kuti endai kunzvimbo iyi munobatsirwa zvinofamba kutoya kwetaita kwamuri kakuzadzisa rudo rweZimbabwe nevari kunze nekuti muna uri wega chala chimwe chete achitswanyinga iwo uri muground kaunogona kuona kuti unofunga kuti munhu uri kutamba bhora uri kugona asi umwe munhu anonge ari kunze kumateresi uko anoona kuti matambiri muita bhora ka pane pari kusarira pakati dasai vanhu vakazoti no shingai musvike kunani kuna mukoma Robert wakubatsirei which means vaunenge wakaona matambirwo ebhora ayo tinotenda